Tinogadzirisa sei musha vakomana? Saka tauya tiri pamwe. Mukoma mukuru asara kudzimba dzemunhu vava. Saka tabva tati iwe mukoma ati ndakuda upenyu hunyowani handei tiziwane. Tibva tabva atibatanidza kuti hendei tese. Zvakanaka. Asi kaonaika. Eh, takusangana panapa. Asi mumashure umu tatiri kutsikirana dzakaora. Handizvoba. Asi mukuru ati ngatichibatanei vakomana tigadzirise chi musha. Chimirai ndikuudzei manje. Mutemo werudzi rwenyu haubvumirwi kuromba, haubvumirwi kubata zvakaipa. Izvi ndiri kuzvinzwa kubva kumadzisekuru edzinza renyu. Hongu kana kuti kwete. Tisingazivi dzinza nekuti vakuru vakaenda kana vari vaizviita isu tasingazivi. Asika, asika, maigara muchiyambirwa kunzi dzinza rino haribvumirwi kubata zvakaipa muchiisa mumusha. Handisi gumba randiri kutaura. Zvizikanwa vakuru. Dzokonokoi. Mauya pamamboda kuita chipostori mumusha. Chinamato. Pamamboda kuchitungamidza. Asi charamba kufamba. Ndinonyepa. Aimbobatwa newaibata. Ndinonyepa musharuka. Charamba kudii? Bata. Heuno mubvunzo. Ko vanasikana vari kuvhiringwa, ko vanasikana vari kutadza kugara kuvarume. Chii? Imwe washaruka. Vana vari kutaura kuti wana baba tiri kurarwa, wana baba tiri kusangana nezvakaipa. Handizvoba. Chii wana baba? Haina kutanga nhasi nauyu. Makambofirwa mumusha. Wana wakaronga kuti wana baba ngatifambire pamwe chete. Rwendo rwo haruna kubuda. Kwakabuda makunun'uno nemakweshu. Ari kwake akati wani, ari kwake akati wani. Ndinonyepa? Chokwadi. Kukaita zverumwe rufu mumusha. Wakomana tiri kupera kunge madhodha. Ngatifane. Hakuna chakadini chakabuda. Dzemba dzati ndinonamata. Amene imimi tionerei. Ah, eh, potso dzaenda. Idzi ndidzo dzaimbosara dzakada kumira muchirongwa. Ah, kuzodzamara onawo kuti eh, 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 eh. Ndiri kubata hari yamanyene. Ba! Kusiyawo. Idziwo dzikati ana mukoma aripi. Onyepa. Unyepa here? Ah, ndizvo zvokwadi. Unyepa here sawita? Unyepa here? Saka imimi kana muchifirwa muchitadza kufamba kuti mutsvage muone kuti chii mune muda kuzodii? Muri ana baba rudzi. Ana baba anofanira kunge achimirira musha wenyu ndeapi? Ndiwo akatisiya. Asi kana wasisiripozve imi mava nani? Taana baba mumwe chete uyu. Handizvo dambudziko rauya mumba meuyu rauya mumba meuyu rauya mumba manyakwenda rauya mumba maani rakutarisana nani Nemudhara. achidaidza wanin'ina kauti huyai wanin'ina apo padini apo padini apo padini unyepa ko mukachiti zi wana wari kutsva pasi Unotaura kunani? Ndiwo zvasimuka mudhara akati huyai kuno tiende. Ha? Ndafara kuti waedza rudo rwekuti wakomana wanin'ina vatange upenyu utsva. Ngatifambei tiri pamwe. Gwara renyu rakanaka nderematsotsi ramati ngatitange kunzwa isisu wabambo tisati tatora wamai nendaa wamai wanoita asi mubvunzo wangu mai mukabatwa munodzokera here muchizowaudza kuti wamuidi tabatwa tinobuda pachena kana zviri izvo zviripo tinenge tisingazvidi patiri kuti zvive munotaura tinotaura kuti ndabatwa zvinotaurika ndaisa mwana kuna anenge aiziva kuti ndabatwa akazviita ndiye angarege kutaura asi kuna pautatu hwedu tauya kudai usina chauinacho unondotaura kuti mukoma john abatwa mukoma john abatwa abatwa tinotaura ini ndabatwa tinotaura. Oho. Saka kubva nemune mwoyo wakanaka. Zvatiunza kuno mwoyo wakanaka. Asi imimi wacho musati mambofamba mambogara here pasi muchitaurirana paukama tisati takuparapata makoko? Pange pasati pamboita kutaurirana kuburikidza nekuti mukoma achiti huyai kuno, patatotangira ipapo. Mukoma ndoti huyai kuno, wakomana. Vakomana, huyai kuno. Musha wenyama. Titsvage musha wedu hauna kumira mushe. Vasharukwa vavedu zvavaenda, titange upenyu hunyowani. Tohutanga sei sekusawirirana kwaiita vakuru vaya vaya? Honai, hondo iripo, wakomana. Ndinoda kutaura nemi zvakanaka. Ndine nhau iri kuchemwa yemwanasikana uri kunyunyuta kukana musha mukati memusha, kana kuti dare revanasikana vari kukana musha. Ndo tsvimbo yekutanga iri kupfute zvakanyanya. Asi pane rwiyo ruri kutaurwa mumusha menyu rwonga rwuri pakati pemadzibambo enyu ari mangani? Two. Ari two. Madzibambo enyu anga akateyana kudai. Uyu aiti uyu ndimambara, uyu achiti uyu ndimambara. Uzviona tsoro iyoyo yakasara yakadii? Anodaro. Kusvikira uyu achitorwa nenguva achidini? Achienda. Uyu achitorwa nenguva achidini? Sare iri dambudziko rakabata muwanasikana remisha yavo kuti imire kunzi dzi zvaramba. Mune nhau dzaita sedzapirirwa vanasikana ndokugadzwa kuti muri vakadzi vechivanhu, kana kuti vakadzi vengozi, kana kuti vakadzi wezvipango. Pavanotekaira pese nekufamba pese vari kurwa nezwi irori pamusoro peupenyu hwavo. Makambokurukura here nevanasikana venyu nhau iyi? Makambotaurawo nawo here? Uye nyaya iyi mambosanganawo nayo here, kana toda kuudzana chokwadi? Inyaya iri mudariro munhu wese. Inyaya iri kunetsa yekuti hapana rugare, saka muona tasunga. Zvakanaka here, wana baba? Vanoda ndikubatsirei. Kune vamwe vana vaiti kunzwai misoro hai chokana kutaura d kudonha yeye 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 yeye, choti chako kuda pachena chobva chanotorerwa mbiya, pachabva chavharwa. Inini chataure wangu mwana handidi kweuyu, wangu mwana handidi kweuyu. Unokwana kugara kwandakaita mumusha memurume uyu, makatamba mvuve kupfuwe mumhuri yake. Ndikunyepera? Ukambochema uchida kuzama kuti utaure nehama, asi hakuna akabvuma kuuya pauri nekunoona hondo yawaikana nayo muwana wako. Ndinonyepa? Ndinonyepa? Zvaari kutsigira iye ndonga chokwadi. Koini? Handizvozvo. Zvino umwe wenyu akamimira, munosiya here kana kuti munoenda? Ko mukamusiya here? No, chachiri papa ndechekuti madzibaba edu Miraika. Ana baba enyu ari tumba tsotsi. Nyaya yawainzvenga inyaya yengozi neurombwa. Zvinhu zvingani? Two. Ana baba enyu akasvika. Handisida kukuhwandai. Imimi mazoenda kunofamba pamugedhegedhe wemabhonzi ewanhu wafi. Wazwa? Kuberekwa nembereko yapondeswa munhu, kwakutori munhu uya, kwakugeze ropa remufi, wopedza ubereke mwana. Kuti hambai. Mwoto muzhinji uri kupisa mune rufu, mune nhau dzekusaroorwa kwevana. Ndo jekiseni riri kunyanya kujunga murudzi rwenyu warume. Kujunga kwaro futi kuri kwekuti rinoda kubuda pai pachena, asi asharukwa anga aripo wanga usiri kutendera chinhu ichi kuti chibude pachena. Ndinonyepa? Iyewe mukomana mukuru iwe, wakambogare pasina bambo wako iwe, ukambobvunzana naye kuti, "Imi bambo, ko Itsvo munoti hamusi kuwirirana neuyu, imi muri vairi chete. Muri kuzama kumbodii? Chii? Una kubvunza murume iwoyo. Takatombotora kutoenda kumba kwababa munhu wakatiza. Tichida kuti wagarise wataure nyaya idzi. So wakatiza. Chibva waenda wasikana wakambowatora wazonda wava kwasabhuku watiza futi. Saka izvozvo zvahamusi kunyepa wanga wachisa taiedza kuti vanhu vanga wataurirana tizive kuti zviri kunyanyonetsa chii asi wanga wasingatauri. Ndopandataurwa nemukomana wangu kuti uri kuona here vanhu ava ava vavana wasiiwa wakachererwa gomba wanabva wanzi mugomba njo wanzi chifambai muchii panguva yawainzi wafanire kugara pasi vachigadzirisa musha uyaitiza achiti uyu muroyi wauye kondisire zviro paumba uyu achiti aiwa ndauya kuti nditaure nani newe kuti kana inini ndiri muroyi handizvoba iweiwe neni tidini tifambe tione musha kuti wakamira sei umwe vati unopaita sei kuzviziva tinozviziva kuti wanga wakaremerwa wakarema but awe ndaakuti orit zvakanaka ndazvinzwa eh. regai nditaure ndichiti mwana wenyoka chii chii inyoka ko mwana webhinya ibhinya hmm? Ibhinya. Ko mwana wemzvina bhizinesi chii? Ko mwana wemunhu akaromba? Akaromba. Kufanana nani? Nababa. Zvinoranika kutwigei wakomana mauya henyu mune zvakanaka. Regai ndinyangadze kutaura ndichiti musha wenyu wakasviba, vana baba wenyu vakabata zvakaipa, zvinova zvakukutadzisai rugare, zvinova zvanetsa mumwanasikana. Tikuwirirana, moto muzhinji wamuri kutsva nawo ndeve nababa wachisiira iyemi. Hameno kana muchiziva shona yandinombotaura iya yekuti baba wakasiya kombi ngeyawani. Akasiya kombi ndiye mwana ndiye mwanazve kwakasiya umba kuharare ngeyawani ndiye mwana futi kwakasiya purazi ngerawani ndiye mwana kwakasiya ngozi ndeyani ndikuenda pamwana saka takasiyirwa purazi redu rezvakaipa mumusha medu Mune nhau yekurarwa kwevana, mune nhau yekuyamwiwa kwevana, mune nhau yekubatwa misana kwevanhurume mukati memusha, mune nhau yekusaroorwa nekuroora zvakanaka kwevanakomana nevanasikana, kwakunogadzira kaudzenga kana kutoti ubenzi. Ndingataura shona yakadaro. Pazvinhu zvandataura izvi e, mubhasikiti remusha wenyu zvirimo. Mamuine nhau dzetumachira twanga turi private secret twaturi mukati memusha twakaendepi ndo chinhu chatanyanya kufambira ichocho tinoziva fanike baba wangu inini wanga waine zviro zvavo zvetiri kuti paiwa netsvimbo dzemusha munozwa kwakuzoti patsvimbo dzemusha hai kwakunotoraoka ndoinjidzaoka kuti zvive kanichi nechiremera madhara enyu anga asinganongedzwi bawakomana mudunhu memurai dzaiwa simbi dzinorema aiwa ndinotaura chokwadi ndinonyepa daira nemuromo aiwa ka kurema oh, eh, eh, mungadaro ah, kwete munga inhamo one na one zvinoita two handizvo handidi ah, ah, kana zvisirizvo kwete handizvozvo ndati madzibaba enyu airima haainongedzwa kuti mm, dzaiwa simbi dzinorema handisi kuhwande handisi kutaura izvo kuseri kwedu ava vakataura kuti handizvi kana kuti ndizvo wana baba pavange varipo hataiziva kuti havasi kunongedzwa vanhu vari kunongedzeka. Isi taingoyaruka. Saka maifamba nawo? Taisafamba nawo saka nemhaka yei? Hataiziva kuti vari kufamba nenzira ipi. Sei mamusingazivi nzira yemafambiro ewabereki wenyu? Saka mukoma ati ndakambowagadza pasi ndichiti sei musingawirirani. Ini handambowagadza. Good. Zvikanzi chii? Makanzi diko. Wanasikana wakauya wakaronga goka rawo rewanasikana. Warume hatisi kugara kuvarume. Handizvopa. Ngatigarei nevanhu ava. Handizvopa. Wana baba oye. Hatisi kugara kuvarume. Moda kutinyenga ndimwi here? Tibatsirei wanasikana. Saka muyanga ndiyani? Pindura iwewe. Akaita sei? Muyanga ndiyani pakadaro? Ndibaba. Ndibaba. Chaimbotiza pachaji ofisi iye asina sakire mbanje chii? Ndozvaziita kuti nhasi tichiti isusu. Ndozvandakukuudzai kuti ana baba anyanga ane sakire mbanje. Saka kuti muende paruvheneko wanga wasingadi ngekuti aiziva kuti ndine sakire chii? Zvino sakire mbanje riya iya waiti waro wakaenda rasarirani? Rasarira isu vana. Mukachifamba manje anobatwa ndiani? Ndikoma. Nekuti ndiye chii? Ndiyo baba. Zvino kutongawo kwaMwari mukoma asara ane mazuva mangani? Ada kurongedza wakuita sei? Ada kuenda. Zviri kusarira futi ani? Zvakusarira inini. Iwe ukarongedza zvasarirani? Kusarira uko. Saka mupendero weshoko rangu rakanaka ndeyekuti makasiirwa nhaka yakaipa varume iri kurara vana nekutarisa vana kuti vaende kuvarume vavo. Saka tasvika kuna sekuru. Tawirirana ipapo. Ndobva ndadzoka kune matare echiwanhu anga arimo mukati memusha kune machera echiwanhu. Iwe hani baba wako wega kana wawo anga anatotwawo futi. Matsotsi dzaiziwana nyika idzi kuti iyi inorema iyi inorema. Dzega dzega dziri two dzaiziwana. Aiwa dzaiziwana. And hapana nyika yanga iri diki baipapo. Nekuti uyu aitsvaira achiunzawo kwako. Uyu ovhikawo chiyosha. Wangwada. Ngatiwagare pasi titaurirane. Iwe unofungidzira kuti iwewe munhu atema ng'ombe yako modaidzira mubhuku kuti taudaidzira chiremba anogadzira munhu akatema ng'ombe kuti zvibude pachena. Saka musangano vanhu vese uyai munhu akatema ng'ombe yako anouya here pamusangano? Haawi. Ndiyo hondo yamunayo nanhasi varume. Tendai murume uya kuti ngatisanganei tibatane tione musha. Pamwe mungamuone seubenzi kana kuti mungatore sepfungwa yake yakashata, asi inoda kuzoitira imimi kuti musare nenhaka inobatika pane kusara nenhaka yewazukuru vasingaroorwi, vana vachingobarwa vachinyengwa musha vachibara vana, moripfundisa futi kamuzukuru eh? Kobva kamwa mutoriro kari musha menyu futi uchikaendesa futi kuchikoro kobva kakuroora futi iwe sekuru wacho. Ndiyo nhaka iri mumusha medu. Hachisi chinhu chiri tiri kutanga kunzwa, chinhu chatiri kuziva kuti takasiirwa tsvina yatiinayo. Mubvunzo wavo kuti todini? Regai nditaure, wauya nemubvunzo wakanaka, handingapedzi. Panoda kukorobwa mumusha medu. Asi shona yakanaka kuti tipinde mumusha zvakanaka, ngatingoti tida kugadzira dare rewakuru. Tama mugiraundi kuti tapinda kuti geje, hatichazombotsvakawo dzimwe tsoka kaidzi, tichazodzisakurira mugiraundi nekuti tikadzisakura soma kuseni, mweya wana baba uya unogona kutibata wekutiza. Mandinzwa here? Ndataura shona yakanaka. Asi tazvipira, hapana kutiza. Munenge mazvipira mudhara. Ndati mweya wana baba unozokubatai. Ishona yakanaka yandataura. Dii yakashata here shona iyi? Yakanaka. Ndikuitaura zvakanyatsa kunaka. Chinonzi mweya kana chabata munhu anoita zvaasingadi. Dii inonyangadza shona. Andogona kutanga iye wacho patanga kutodhirika. Dhiri newana wake dhiri sare mame gama. Zvatiri kutaura izvi ukabvunza una Mambo Mutasa wanzwa nazvo pano. Zvimwe zvakatogarawo zvauya panapa. Hazvina kutokwana ba. Zviri kutorangana kuti usaende ba. Tikangoenda shamwari tikobatirwa musaki. Ende tichikubatirawo futi musaki. Saka todini? Saka usaendepo. Nhasi akaenda uyu, uyu mangwana uyu hauyibo. Uyu akazoendawo uyu hauyibo. Chikoro chekutiza chi mhosva asi chiwanhu hachiperi nenzira yeutsotsi. Chandinoda ndechekuti mudye pfuma yevana venyu muchinakidzwawo kuwana wakwasha muchinakidzwawo kuroorerwawo nemhuri. Awirirana anopiwa mabatiro ndichiremba kwete ndimambo Mutasa kwete ndimambo Makoni kwete anouya mushamani muchipfeka mabhachani asi ndiyo hondo yandachida kuti mutepaidze mukati memusha musha wenyu wakasviba vakuru venyu vakakusiyirai zviro zvisina kutsarukana asi pane nyaya yandoda kutaura nemi iyi iri kutaurwa panapa iyi yemukomana iyi mune nyaya yengozi yemumusha muno hamuizivi. Kuiziva hatingazivi nekuti tanga tisina matare nana baba kuti tizive kuti watitaure kuti pane zvakati zvakati hapana ainyatsotaura. Pamwe tisati tasvika kungozi iyi ndoziva kuti tichanga tiinayo nekuti maibata takabvobvowa nhumbi dzababa wangu Saturday apera pakabuda nhumbi asi taiziva kuti baba wedu wane zvinhu zvavainazvo zvataikamborwisana nawo kuda kuti tidzosere zviripi zviripi baba wangu kambokubvunzewo zvakanaka. Iwe ukanzirambana nemukadzi wako achikutapirira mugumbeza unoda unoramba unoti handigoni kusiyana naye ishuka yangu ava vaida kurwisa shuka yeumwe kuti ibve mumusha ndinoona paine mweya une daka rekuti vana vanga vasingandidi vana ndasvikira kufa nechigumbu nechi asi vana vaida chiedza kuti chipinde mu zvinova zvimwe zvinhu zvairova mabhurugwa ewaroora zvichimwa ropa rewanhu kumwedzi zvichida futi ropa mukati memusha zvikatsura makuva waizviziva here Ndandisingazvizivi. Iwe waizviziva here asi ari kuti chii mukomana Ndizvo kubvunza nekuti akanga abvunza baba. Kubvunza kwemwana ndokuonekwa kuti uda kuona chi maningi. Hanazvo nazvo be. Maoko angu aya ndandosiya kanhimbe kangu aka. Chachibuditsi be. Ndobhora ratinaro. Zviri papi ndo patakuti sewasara apa zviri papi shuga yacho iyi. Tichakubetsera izvi. Maakuida. Ah, tikuti ai zvabuda taziva kuti zviri apa. Maakuida here? Manga musati magara musangano wekuti maakuda kuita nezvayo. Makambogara here musangano wekuti takuda kutsvaka hondo iyi? Ndikutanga. Panhamo makaenda here? Ndanga ndiripo panhamo. Makarongei nezvazvo? Hapana zvatakaronga. Sei pakaita nguva musati magowa nhumbi? Takaita tanga tisiri pamwepo sedare iri riri pano nhasi. Nemhaka yei makasiya zvakadaro? Takazvipa nguva yekuti tive tinokwana. Saka mazokwana here so? Sezvataita izvi tinodaira kuti takwana. Mufi akafa rini? Akafa muna August gore rakapera iro. Paseri. Eh. Saka nhumbi mama kungosunga nekuchengeta chete. Sei mamusurudzi guva kapito? Ini pakazogora ndakutomboenda. Nemhaka ye? Nezvikonzero zvekuti ini nemhuri yababa ava tasikatombowirirani kuzotosangana kusangana nekuda yekuti mukoma mukuru andidaidza kuti iwewe huya kuno asi nababa tanga tisingaonani. Kapito, nyaya yaiwengerwa ndeyekuti waitaure chokwadi. Paifamba uye achitambura neupenyu hwake nanhasi neuipi hweupenyu hwake, aibata baba ndokuedza kuti iwe bambo imimi tidini kuti musha umire zvakadini. Ndopakamuka pfuti tsuro negonzo. Unonyeperesa. Ndizvo. Hazvinzwa. Chandatenda ndechekuti mwoyo wako iwewe wadaidza vanhu ava kuti varume. Uyai. Asi handiti wamunzwa wari kuti takamboedza kuti baba ngaadzose here? Vari kubva kwawakange vari. Achiedza kupusha wakudaro pane mairohwa futi chii futi? Ndari. Pendu, pendu. Da kuti ndirekere shuga yangu iri kutapira. Ndo dambudziko rakasangana nabambo iwe. Asi baba wacho futi kune umwe mwana waifarira naye anoita semwanasikana so. Ah, sorry, ndaona kudura. Ah. Hanzvadzi dzako dziri kupi? Mai wako akatanga kufa ndimai. Unoziva kuti mai wako anofa zvakanaka. Takanzwa kudaro. Pakafa mai wangu. Hayi, ndazogara. Wakazoita zvekunzwa. Pakafa mai webuyu maamuripo here wari panhamo makaita? Ndanga ndiripo. Ndangosvika ndichibata maoko musiwe nekutobva nekuti asingatowirirani nezvakange zviripa. Ndanga ndiripo pawakanyarara. Unowirirana here nerandinotaura kuti mai wemunhu uyu haana kufa zvakanaka? Ichokwadi. Semusha izvo makaona kuti matema mutorwa, izvo makaona kuti makuwadzisa mutorwa asina mhaka akauya mumusha menyu kunosimudza dzinza kunozvara imi, handizvoba? Makaita sei? Hapana zvataikwanisa kuita baba vari pavo nekuti vaibva vataura kuti hamuna zvemunoziva. Saka ukada kuti utaure zvaunoda kutaura unobvunzwa kuti nyarara, hapana zvaunoziva. Mungati nhasi kutaura kuti inda hamusina kuita chinhu zveshuwa, taifanira kunga takadii takaonawo zvatakaita, hatina kuita. Savira, mati mamuripo? Ndiripo. Vana sekuru hanzvadzi dzamai dzanga dziripo. Dzikapopota? Ah, vana sekuru takanyatsofambisa basa rekuchengeta mai havana kutaura zvakawanda kana kupopota. Havana kunyenyuta? Ah, kusaziwa hangu kana ndisina kuzviona, asi ndakanga ndiripo ndichifambisawo zvimwe zvaida kufambiswa ipapo. Saka nhasi unondidaira here panapa kuti mai pamuri toti ndimai, ndizvo ka? Eh. Mai wenyu unotenda kuti vakafa zvakanaka here iwewe? Maonero, marwariro, matandati. Ndo zvandiri kuti sekuona kwataita, wakarwara tichiona, wakafa ndichiona, handina chandakaona chandingati ndingataure pamberi penyu kuti ndakaona ichi chekuti chakakanganisa mai kana kuti takakanganisa pana mai. Sei vari kupfuka? Sei bvuri ravo riri kumuka richimira rakatarisana nemurume wake? Handizivi sevanhu vaibikirana kana paine chawakakangaidzana. Oh. Eh, handizozivi. Hazvina mhosva. Ngatimboende takadaro. Asi regai ndikuudzei, eh vakarwara asi mhindumupindu yakapereka yakabva mumusha. Musha wakasviba. Kusviba kwemusha handirambi chokwadi. Baba kusvipa hatimborambi ba zviri. Rega ndibve ndakupa mubvunzo. Ndinofunga iwe ndiwe mwana wakangombori padhuze nepagoiwa zvinhu waimbosvika uchiona. Kutu twakuyamwa vanhu tui musha tui turi kuyamwa varoora nevakadzi venyu tui. Ah, izvo ndizvo hatidi kuzviramba ndezvemudhara. Oh, ndezvamudhara mutozviziva henyu. Eh. Aiwa, iro riri kuuya mama wari kutaura wana kuti ya upfumi hwatakasiirwa nababa ngezvababa. Musati wana Asi itai mwana. Eh, mwana. Ehe, mukati vana munenge muri kutaura tese. Eh. Asi mwana akanga ari padhuze navo ndiye ari kuti ndinozviziva. Rega ndimboipirawo comrade kamhiripiri. Unoti kudii nazvo? Mwana ari kupupurawo pake kuti ehe baba wanga waine. Ndikutozvinzwawo kubva paari kupupura kuti baba wakanga waine putumende. Asi pawaifamba mumatare wanoisasangana nazvo iwe? Ndaisangana nazvo asi vachiramba. Ndochibvondora. Ndochibvondora chete. Bvondo bvondo. Saka rairambwa riya riya. Waakuzviona here kuti rine wairiziva uye ranga riri chokwadi? Ini ndaitoriziva kuti rine chokwadi. Saka ndakange ndisingambowirirane nekuenda ikoko. Asi kuburikidza nekuti mukoma mukuru ndaiziva kuti aisanganawo nedambudziko iroro paakandidaidza baba pasisina. Ndakakwanisa kuti ndikanditeerere mukoma ndiende tiite upenyu hwakaswatuka. Mamurukangwa zvakadini? Zvakafanana. Namukoma. Saka zvisinei mukoma. Asi dare renyu mukomana wangu ari kunitaurira kuti richafamba, asi mukati menyu mune dzimwe mbeu dzakasimwa dzine mwoyo yakafanana neyanaana baba vanga vaine zvinhu izvi. Muchasangana nazvo. Muri kunzwa shona yangu? Ndati mukati menyu vana, kwete imimi mega, ndikubata nevakadzi nevasikana, mune vane mwoyo yakafanana neyevanhu vanga vaine zviro zvipi Izvi. asi vachanyepera kuhwanda nechechi ukristu pasina, vaine mwoyo yezvinhu zvipi Izvi. Ipapo musazorikanganwe shoko rangu. Muchaona pamuchagara pasi kuti takuti heki, muchanzwa zvichabuda. Oh, asi zoitai muchiziva henyu kuti munenge muchingotarisa kuti iyo mombe iya iya iyo. Nekuti musha kurema wakarema chokwadi. Vanhu vaimbopusha kuti tunhu ngaturatse, zvinhu ngazvidini. Zvimwe zvairambwa nazvo zvichinzi ndo zvakabata musha, ndo zvakachengeta musha. Anizvo. Ko imwe pamamati kugowa nhumbi nekusunga nhumbi dzamudhara. Zviro zvizvi hamuna kuzviona here? Hatina kuzviona. Makabvunza here? Ndingati zvakabvunzwa, mukoma akatobvunza kuti zvatiri kugowa izvi zvinhu zviri panapa izvi ndizvo here zvese zvanga zviina baba. Mhinduro yatakangomupa ndiyo takati ndizvo zviripo. Pakasimudzwa muromo wekuti tinoziva baba wane zvawanga wakadini wakabata zviripi, tikangopindura tichiti futi Hatisi kuziwa kana kuti inini handisi kuziwa. Sei imimi makanga madaira kuti ndizvo zviripo? Imimi makanga madaira kuti ndizvo zviripo. Makanga mazviziva sei kuti ndizvo zviripo? Musina kunge mamboziva. Pamashure apo pakamboita rwendo rwekuti ngatidzosere. Hamuna kurinzwa here imi? Soko rekuti ngatidzosere eh. Eh, rakataurwa, hatidi kuramba. Zvaida kudzoserwa zvazviri zvii? Hatizivi kuti changa chiri chii, asi chakabuda ndechekuti aedza kuda kuti ndaakunodzosera, akabva ati ndinofa. Akabva aburitsa muromo iwoyo kuti ndinofa ndikanozvisiya, achibva adzoka achibva anyarara. Manzwa muromo iwoyo imi, mwana umwe akubvunza, warume takugowa, handizvoba? Imi akambosangana nesoko riya riya mumashure, handizvoba? Kuti ndikapereka gunanzi ndinobva ndafa, handizvoba? Uyo akubvunza kuti zvatakugowa apa izvi, ko zvikuru zvacho putini zviripi? Mubvunzo wawakabvunza tikautambira ndosaka tasvika pano kutonetseka nekuti tinotoziwa kuti kune gunanzi ende tinotoziwa kuti rakamboda kuedzwa kudzoserwa rikati tinouraya ndinokuuraya saka tiri kuti riri papi tobatei kuti ichi kana kuti tobata papi hatimbodi kunzvenga ipapo tiri kutaura ichokwadi ah, moburitsa saki remari rakakura so tivagadzirise asi vamwe wenyu zvakaparadza kumwe kwenyu zviri kutema vana zviri kukuwadza vanhu vamwari chokwadi zvainyepera kunakira kumwe asi zvichisveta vamwe ropa vamwe havana wana vamwe vane zvirema vamwe vane makuwa ezvinhu zvaida ropa zvinhu zvaana baba venyu zvaida chii ropa kwete remombe asi rewani ndosaka pamakaedza kupusha chokwadi chabuda pachena wakakubudirai pachena kuti wakomana ndikadzosera ndaita sei ndinofa saka makadii kutidzosera Zvatiri kutaurwa panapa kuti aibva ati iwe hauna chaunodini chaunoziva. Ah, itai kuti taitohlyawo. Nekuhla zvese kuti titi tinobatei iye ari kuti ndinofa. Takabva tangori akabva angogara aino. Asi sababa wenyu makambomubvunza here kuti chii nechii baba zvamunazvo? Mubvunzo iwoyo taibvunza. Chii? Ende isu vamwe taigara tiinawo taida kutodongorera kana muri mubhegi chaimo mumbori neiko imomo asi hazvina chataiona senini ndaitombopinda muhembe mubhegi ndichida kuona kuti pamwe pane chandinogona kubata kuti ichi ndo china baba wangu ndo chiri kunzi chinogona kuti ndikadzosera chinouraya handina kuchiona saka iwe wanga urifungidzira kuti saki rembanje rinochengetwa pachena zvaunoona nemaziso ako enyama musoro wemunhu unochengetwa zvaunoona nemaziso ako enyama ah, kusaziva manje kuti unobva wavigwa pasingaonekwi Hazvina mhaka ndingapedze nguva sahwira ndakubatsirawo. Chokwadi chiripo musha wenyu wakaremerwa. Panga pakatora baba wenyu vakakuudzai here? Iwe ndiwe waiwirirana nawo. Kuwirirana kuchengeta semubereki eh, kusazi ndo zvandaibvunza haisi mhosva asi hazvaitoita futi kuti murege kumudini kumuchengeta eh. nyangwe akawa muroyi chaiye ari kumuka ari kumakuwa zuva ramwari rega rega muchimutora ari kumakuwa munotomuchengeta kuti kuti azorore zvakadini zvakanaka mukasamuchengeta munofa muchipenga muchiya madhodha izvozvo handizve kwaakatora handina kukuziva Unokusvika? Handina. Ah, tumari munato kutosunga dzisimbe. Zvino kana zvakatorwa kuMalawi muchadii? Ah, mototiudza kuti chii Chinyi zvotiripo takakwana kuti chinyi chakatorwa chacho kana kuri kuMalawi kana pari pari toziva. Izvo akamupereka wacho vapfawo futi muchadini? Naisawira wachaita sei? Sei? Kucha kusvikira iwawo nemazuva anomudaidzira kuti hatizviziva izvi ngezvasekuru haa ndakunamata. Achatoda tu boys. Ndiani anotoda? Mwari munotoda here vanhu vari muno? Nasawira munotodawo here? Kana imi munotoda here? Dii unotoda here shamwari? Iwe unotoda? Saka tava kutoti tubve tiri dzedu dzirarame semararamire aita vana ivavo. Waraita haina mhosva. Chibatanai muronge musha wenyu usvika. Kana wasvika tochitangira ipapo tichienda mberi. General Chief Commandant. Na baba yenyu akabata turo. Tainetsa. Turo. Saka paiti baba uyu ane twake uyu ane twake. Vaiziva ndanga dziri nyika dzakareba. Dzinotosiyana. Kuti uyu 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 uyu. Ende zvaitomboridzirana zvichida kuratidzirana namasimba. Chi chi chi. Iwe neshungu ndoitombotarisawo kuti uone kuti turipi. Ndaitombotsvaga kutarisa ndichifunga kuti ndosangana nakuti izvi zviri apa zviri kutinetsa. Ko machira acho akaiswa? Ndo zvimwe zvatandinoda kudzoka pazviri kuti machira aripi hatisi kuziva paari. Mataura futi netsvimbo hatisi kuziva padziri. Ai maitibatsirawo kuti tive tinoziva kuti tsvimbo iyi machira aya tsvagai apa kana kuti tarisai apa. Hazvina mhosva. Ndo basa richanoitwa kana tauya mumusha medu tibatsirane kuchirondawo hwema kuti zvino zvirozvi zvakaiswe mudhaka zvakaiswe pai zvakadini dini mumhako here kupi zvaiva nemhiko yekuti mukaendesa ndinobva ndadini hanzi ndikaendesa ndoita sei saviri dai kudaro zvichitaura ndo pane upenyu tap handi chinhu chidiki basa uyu amene motosimba wakomana motobatana chikumbiro changu ndechekuti musaregererane ba musatsamwirane nekuda kwemhaka dzewabereki handizvoba chitogadzirai musha umire zvakadini wana wachanyengwa tuti magrade 3 tuchararwa tuti magrade 2 kudai karurarwa uchiona mwana ari kubuda urume ari grade 2 kari kuenda kukireshi Unotopotsa manzi baba munorepa mwana. Handisi kuzviziva ba. Ndichabvunza. Tiri kusangana nazvo munyaya. Saka muchidi muchidiki musha wakasviba. Chiitai kuti chiremba wapinde kuya mukati memusha. Chigarai pasi muwirirane. Mudaidze madzichiremba apinde musha menyu. Wopinda kwabambo wako, wopinda kwabambo weuyu. Handizvoba. Yese misha yacho. Fanyana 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 kuti zvinhu zvimire zvakanaka. Hapana gomba ranga risina miti. Saka tauya kana paine urongwa hwamungatipa toziva kuti hapana zvakaipa. Munoona pane ari kunyora ari papo posi nechimwe chakagara pamusuwo icho piri mutaure nacho kuti tinozvifambisa sei kuti tiuye musha tiri zvinhu zvakabatwa nana baba hatichazvidiba chandafarira ndechekuti mese muri kutaura kuti zvinhu izvi hatisi kuzvidini hatisi kuzvida handirwadziwi nemi nekuti zvamakatoitirwawo mabudawo futi pachena kuti wanga uri kumberi kwedu kwacho waipisa kupfuura moto waitaura wakamira pai unosiya sadza asi maakuchemera kuti hawasisiripo hatitoda upenyu hwakadaro unoda upenyu hwekuti ukasvika kumba kwemunin'ina wako wosununguka wosvika kumba kwemukoma wako wosununguka mukoma wokudaidza woendawo kuchando uye uchidzokerawo achitorawo mwana wako achiendesawo kubritain handizvo anotora here mwana umwe munhu pakadai taura shamwari haatori zvino isu tototozvi kana uyo akatoona mukana ngadhonzewo wairi handizvo Mumbotumirwawo zvemari muchiendawo kubhengi kotambirawo mari yabva uko yemwana. Handizvo? Ndizvo. Ngatizvigadzirisa kuma. Tunhu turiko. Tunhu. Mambo Mutasa. Tunhu. Chionai uyo ari pamusuwo uyo. Pane here asina kugutsikana? Pane here asina kufara? Pane here ane nyunyuto? Ah, nyunyuto ingateze ndeyakumberi tisina kukwanisa kuita zvamataura asi tiri kutarisira kuti zvatauya kuno kuburikidza nemudhara wangu nemanakire aaita kuti huyai tibatane tichakutedzera saizvozvo toramba tiri pasi petsoka dzake uye shoko renyu risvitsewo futi kuwana wenyu kuti wana tibatsirei budai pachena kuti tafamba asi tabatwa urombwa hwaana baba hwakatibereka ndo uri kukutambudzai kuti muite marombe wanangu ndo uri kuti mutadze kuwana chii dzimba saka tinokumbirawo maoko enyu neuwepo hwenyu kuti mutibatsirewo pakuti vana baba wenyu tigirede dambudziko iri ratakasirwa nemadzibaba tiri pano tiri kuitira imimi wana waudzei zvakanaka mashoko angu akanaka Kamiripi. Ah, kumba kwako twaiita bhora. Vaiita. Aiona fani.